Ndiri mukadzi ane 49 years. Ndakafirwa nemurume gore rapera paseri. Ndine dambudziko randodawo kubatsirwa nemazano. Murume wangu akafa akavigwa akarohwa guva zvisina kana problem. Dambudziko rakatanga rimwe zuva ndakarota murume wangu achiita senge auya mumba kuma 12 dzeusiku. Akapinda mumagumbeze tikarara, but zvaisanzwisisika kuti ilive here kana kuti kurota. Kana abuda akaenda, ndainyatsonzwa kuti ndiri kubva kurara nemurume. Pari zvino ave kuuya achitondiudza zvekuita, achitoti ita so, ita uchengete vana, zvaanotaura ndozvinotoitika. Last time akanditi enda unotengesa kumakorokoza, ndikaenda ndikabva ndatengerwa zvinhu zvandaenda nazvo, ndikanonhonga 50 grams dzegold. Mazuva ano akuya live vanhu varara, paye unotonzwa munhu achigeza ovhura dhoo opinda mumba, but paanozobuda handimuoni. Zvese zvaari kutaura ndozviri kuitika. Mari ndiri kuiwana. Pari zvino handina hama yandati ndaudza. Ndaikumbirawo kubvunza kuti ndodii. Vamwe vari kuti anga aine Mufa Ndichimuka. Vamwe vari kuti anga aine Mufa Ndichimuka. Tingati anga akaromba here? Ndazvishaya ini. Please help me guys.